Madokachere mabuja tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rochigumi noribodzi mumwedzi unohwandira ipapa nyasi Jerasi Mawarire hama yaMugabe agotanda kureketa kuti kwai Chiwenga anofanira kuita kuti Munangarwa abve pachigaro agadzirise zvaakakanganisa kusiya Munangarwa achipinda pachigaro. Vanhu vawandoda kutamba anofungidzira kuti Chiwengayu ane zvinhu chaachabudisa chere paribe akatojiwa notsoro rikaitira mbedu takandolinga nokutoti paribe chizvinu ipapo wakaona zvatanda kureketeka kudari foziva kuti pane zvinokona zvaada kuitika asi rikaitira mbe takaisa dziso. Vanhu padande mutande vari kuvhiringika kuhadziwa fani nokureketika kwakaitika kuti hurumende iri kupopomedza makutukuti omari kuti wawake chikoro chinozita raMunangarwa. Unobva waita kuona kuti iye Munangarwa aiwa mumbodziona Mugabe vanhu vanoziva kuti vanhu varibe chisvinu chavanacho chisvinu chavakakoshera kunowanida kuti vanhu vese vagare vachindovafunga kuti chikoro chaMunangarwa, mugwagwa Munangarwa, chino Munangarwa zvese ndizvo vanenge vachindoda izvozvo. Kwai pachirungu inonzi ego massaging kuti wanzwe kuti ndisusu vanhu tinobva tazikana kuti tiri vakuru asi paribe zvese izvozvo, paribe chavanenge vainacho mhandiwe vanhu vanenge vachitorwadziwa fani. Rikaitirambe takaringa. Dare guru munyika ragopa mutongo wanakidza wazhinji ukahwadza vamwe. Ipapa kuno mubereki angano wapwere wache wakarambirwa kupinda pachikoro nokuti wanga waribe kuita mayunitsi 12 pagrade 7 kuno dare richitongiwa naiye Fatima Maxwell raagoreketa kuti paribe chikoro chino mvumo yekurambira mwana nzvimbo kuti aribe kuwana zvakawanda pagiredhi yechinomwe. Apo paita kuvhuriwa hombe mhanduwe rikaitira mbe takazviringa kuti zvichaita kuti zvikoro zviite zvisvinu chere kana kuti zvinoita kuderedza pasi fundo yovapwere. Ticharamba hedu tichikunyepai kuti zvinenge zvitakaira sei. Zuva ramangwana ndiro zuva ragonzi maMP akaenda ese manje kureketa kuno kupurazi kwaMunangarwa. Ndofunga weCCC wanga wakaita kugarira ipapo vari kuita kufona kudare reparamende kuti itaiti tiende tese munhu wese pabodzipo kuitira kuti zvireke kugomakisa kuti taenda tega asi kuti taenda tese pabodzi. Rekaiti goramba takaisa dziso tinenge tiri kunyepai kuti mbanani wanenge waenda ikweyo iwo maMP weCCC acho wamwe wagoburika kava achiti aiwa tinoenda ba kunoreka tione kuti ipapa mudare reparamende wachareka chere kuenda iwo wanzi munhu wese kaendei. Tikaiti goramba takazviringa asi pachanakidza ipapo. Gari wokumapopoma kuVictoria Falls vari kureketa kutoti takutonhadzira nemagweta kuti tiende kudaro dzimhosva kuendesa gurukota Garwe. Kwai gurukota Garwe agobenutsaka mabharani mukuru wekanzuro yomapopomayo kuti anzi abenutsiwe iye anga amisiwa basa nonyaya yeori. Idio koga kanjeka rinoreka rinogonyepa sei vamwe kuti tekairai zvisvinu musaende nopasaiti endai nokumberi iro risingakoni kuenda kumberi pakanyangaritsapo. Rekai tione kuti panoperera kupi. Tinenge tichikunyepai. Zvibodzi zvona Jonathan Moyo pwito dzaagoreketa kuti kwai vanhu vese vari kuda kuti warambidze Munangarwa kupinda pokare pachigaro wanopenga wanofanira kuti wanyaradziwe. Iye ari kufungidzira kuti akareketa kudano ndokuti abenutsiwe agonze abvumiwe kubenuka kunyika. Kana Munangarwa achindoripo ipapo anopabenuka bapa mirai muone. Iye Johnsoda ari mwari kutotembawo kutoti kana mukomana akazopinda ndopaanokona kuzouyawo kunyika kwache. Nokutoti wakurowo kana wakatokumaka unoramba wakatomakiriwa. Rekai tione hedu kuti achazviita sei. Peno zvaari kuboyazvo achazviwana heno. Kuno vanhu vozimura wasungiwa kwaino Zimbabwe Anti-Corruption Commission wachinzi kwai wagoda kutora makutukuti omari
kune mumwe muzvinabhizimusi pai vanhu vari kundonzi ndimaguta, mutwira, homera, pokarena, gwatirinda. Heno kuti zviri kumbotekaira sei? Rekai tirambe hedu tichiringa nekuisa dziso nonzewe. Tinokunyepai kuti zviri kutekaira sei. Kana muchida kuona kurereka kwomutemo kunoita kuti wanoita tusvinu tunohwadza nyika yese wasiiwe, ipapa mugodhi watako kunyepai nozurowo vhubachikwe kugwanda kwai ipapa munhu ari kutungamira vanhu warikaenda koopamba ipapo anonzi Dambudzo Munangarwa. Kwai ndiye ari kutungamira vanhu wozano wari kuenda ipapo. Manduwe idi dambudzo chairo, dambudzo tsvinu. Asi unondoona iwowo Zimbabwe Anti-Corruption Commission newakadandando kana mapurisa vanondolinga kusaiti zvaone kuti papinziwa zita raMunangarwa. Rekai tione kuti zvicharamba zvakadando chero. Ndozvatiri kuti kaya wedai watinunura zvachinja izvozvi. Tindori pamugodhi, kuno mugodhi unonzi Botha Mine. Kwai uri kutungamirwa naAngela Mpofu Chisvo. Kwai Angela yu agonze akaba mari kana kuti ari kunenedzewa kuti akaba mari inoita zviuru 300 zvomari yekuAmerica, $300,000 pachirungu. Kuno mariyo yamuzvimbira manje kureketa kuno nekuti ambomisiwa basa. Rekai tinoramba takaringa kuti wachazvikona chere kana kuti zvinenge zvapfa zvakadando. Tiri kufara kunyepa kutoti mugwicho wokuboeka kumatusadonha uya wokumboita mazuva 5 achigara nomhondoro. Kwai izvezvi ari kuenda kurapiwa nana mazvikokota onzero. Tikuti makorokotoka ndotu zvino tikutenda iwo wakaita kuti aende ikweyo kuona ana mazvikokota wachimubatsira kuti areke kuramba achivhiringika nozvaakasangana nazvo zviya zvokugara musango achimugwa mhondoro dzidzvowa nokudidi zvese izvozvo. Idi kwai kurarama nonhenge nemhanduwe paribe chizvino, asi iri kuramba tichitenda kuti ari kubatsirwa. Ipapa opokare kwai iye uyu Kembo Mohadi agonga akaita kuhwanda hache somunhu ari kuita ndiye akasanobata utungamiri hwenyika, nekuti Munangarwa ari kundoti zuva ribodzi aburika obenuka, zuva ribodzi oburika pokare oita aidi kunoabva aburika akati iwo vanhu vavo vari kunhadzira nhandare yeNational Sports wakuda kutopedza akiisa zvokugarira zvochimanji-manji. Dai chiri chokwadi moti mapikicha ana Herald nayo ana Kironikoro wangadai waribe kuisa, wangadai wakatozadza mapikicha zvamakaona wachiita pakauya iwo zvokugarirazvo pazvakandouya nomagonyeti wakabva wazaza mapikicha kubva wati ndisu tatenga uyai muone doringai waro. Izvezvi wakanyarara kuti zii pariba ari kubudisa kana pikicha ribodzi. Tikazogona kupasvika paNational Sports mhanduwe tinokunyepai kuti paribe chiripo kana kuti chiripo tikai tigoona kuti zvinokoneka chere kana tikareka kugopfikirwa panze chaipo. Zifa yati iyo kwai gorekai kuterekera tsamba iri kunzi yakanyoriwa noFIFA ichinzi kwai Nqobile Magwizi ari kubvumirwa ba kuti apinde. Haiwa kwai manyepo. Heno vanhu vaakiita izvozvo mungazvitadze sei kuti zvinoitika ipapa nokuda kwaiwo ana Nyamupiniwo bato riri kutongari. Unobva waita kuona kuti zvinoramba zvindoteera kwese kwese zvakaoma chaizvo. Kaitinge dziri kuitika pasi rese. Kwai kuSouth Africa kwasungiwa vanhu vari kusvika 13 kunzvimbo yoCamps Bay Cape Town nonyaya yekuti wamwe wapinda munyika wakasenza waribe mapepa okuti wasenze, wamwe watora vanhu waribe mapepa okuti wasenze kuti wawasenzere. Rekai tione kuti zvinosvikepi izvo, ticharamba takaringa. Ipapa kwai kunzi Khoisan King mudzimai wache apfa. Kwai waita tsaona mugwagwa mudzimai wacho akabva apfira ipapo, asi wanga wari pahwendo kubenuka kuUnion Buildings. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi zvinoperera papi kuti mweya wamudzimai iyu dai wazorora murugare. KuMozambiki mapurisa nemasoja wari kuita kutsvomana nevanhu waiye mondlane wakomana zvakaita kuoma chaiko. Wari kuita kuteerana chaiko kuita hokitsi notsuro kuramba wachiita kutenderera chaiko
kudzidzirirana mhanduwe, unobva waita kuona kuti aidi paribe chisvino. Tinoramba takaringa tichishwira kuti zviite zvisvinu chaizvo. Nigeria iri kufara kureketa kuno hwanzi wachabenutsiwa mamiliyoni 52, $52 million pachirungu. Iyo mari yakanga yabiwa nomumwe aimbo wegurukota iko kuNigeria. Iri kuAmerica mariyo. Kuno America yati aiwa tinokupai mari yenyu. Wakomana rimwe zuva tichadariso nomari dzakabiwa nevanhu. Hehe, ndinonyanya kudaya Mugabe. Ngaibenuke. Rekai tigoona hedu mhanduwe kuti zvinoenda nopapi. Tinoramba takandoringa. Ipapa kuAmerica pai makambani anoita zvokuti vanhu vakawirwa nonjodzi agovabhadhare. Kuramba kubhadhara mari nonyaya yomoto uri kugwarasha dzimba kuCalifornia koko. Wakomana iwe unenge uri kuti ndapinda. Paribe chizvino. Pokutandira chaipo nopasaya mhanduwe. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Ipapa zvino zvatokuratidzai pachena kutoti America nesu tiribe kunyasiyana. Kundosiyana kuti iyo ndio vanonhadzira mari inosimba. Asi haiwa takandoita wabodziwo kutambura kwacho dzimwe nguva. Joe Biden kwai ari kuti inini ndakienda. Kwai musi wechitatu ndo musi wachapa mureketo wache wekugumisira somutungamiriri wenyika ati kuti makorokoto ngazvirambe zvakadando. Trump achaita kuvatambudza chaiko. Dai ari mushona taakutomuti tambudzai chaiye. Nekutoti anenge achiwaita kuwazvuwa ipapo. Tikatirambe tichiringa. Kokupedzesera ipapa Everton yati yeDavid Moyes abenuka ikweyo. Kwai kusvika gore ra2027. Tikatirambe tichiringa kuti ane zvishini zvaachaita chere kana kuti anenge achiperera papi. Tinoramba takaringa tichizokunyepai zvinenge zviitika. Mabuja sondolino rekai tipete zvirauro. Ndini wenyu Mhanduwe Onau.